what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sangatana Rosoka, ini ndangapo posto yangu iri papa pa garage payapo. Ndine section emakomedzana udzisa kurepair futi. Anditika. Inogadzira ndongoti zvakati one day ipo paye inoti zvokupfuti ndoziva shuwa uko handikuvanzirei auko kumushachi kune zvimwe zvandikusidzira apa nditaurirei handitika ndopana ndiri payapo sanga vadaro dzakatanga urira kumagadzi kwanga kuina Nobel vana dzinzo kumboita MP kumacentral anga attachment commander kumadziva B handitika dzarira uko ndobva varetreat uchiya kuMarymount akauya mapuma akavatakura vava paMarymount hatina kuita 1 week vakatevera varungu ndobva vada kucapture Comrade Mandebvu assembly point paMarymount ipo paye munhu waida kucapture zvino ndiakunzi Chief Makuni uyu Makuni uyu mudhara uyu anonzi Comrade Mandebvu akareba akati kwaku arikondo anonzi Mandebvu ane munenge wenyu ndi comrade iyoyo anonzi Mandebvu anga ari kublockading post yanga ari kuseri kweclinic kuyo sanga ma-OP anga ari pagomo paMarymount riye vakauya mamercenary vakapenda vaive kuspenda vaya vakasvika vati sezvandikuita so pangoona to varungu kuti adzorere fire manje ndokuona chombo chachiri mukembi medu akaziva kuti inoenda pacrossfire nendopfurwa futi nemakomedzi kana vakudzorera chi akakwanisa kurora ipapa apa ndobva adi zvikanzi varungu vamuradius pakicheni paye apa pacho papaina Bob Sheren anga ari kusecurity handiti ndianga ari komanda kusecurity chachiri chitema so akazoita zvekuzozvipfuura tatora nyika awanikidza mukadzi wake aine chikomba ndobva aita zvekuzvipfuura egari handitika sanga adaro so zvikanzi varungu vamuradius vatosvika tikati ndobva tanotora anti-air yange ari kumatids nemamota 82 mm nemabhazuka RPG 7 nema-M90 ma-RPG 12 paipapa ine chombo paya tiri kunyinyeperana tanikirika mabhenukura tatinawo futi ataiva redha ataivatorera pabhetro pega pega ndotarisa toone mamovement mugomo reMarymount iri tikati all right ndotarisa uku kwakuine chisango ndanzwa vamwe vachiti kwaane misha yezvino izvi uku pane mishaka rari sango riye raityisa riye ndokwakauya nevarungu ikokweyo vaida kutiita zvavakaita kuNamibia takazoshandisa anti-air paground force panoti tiishandise papi pandege yokuti ikarova muti miti imwe inodimbuka nepakati unodimbuka uchiti zvo handitika mimwe miti mamobhuzi emota 82 chisango ichochi chakazara huruva nehuchi chisango ichochi ndobva tati advance kuidza pito advance and assault ukaona uchizonhonga NATO neFN nemabhande eNATO komusoja wacho muridzi wacho ari kupi ndipindure angafa padaro zvikanzi makomrades
takati garei sikanzi haye zvinezvika mari iripo ndeye mabritish iyi iripo yakasaineranwa kuRancaster House musazeze maprojects amunenge muchidi muchida kuita hamuipedze mari yacho mukapiwa iri hard cash munogona kuzotadza kuti kuishandisa vanoda munogona kuzoita madirectors kune vane maindastry makambani mari iripo unomotengawo mashares vamwe vakati under farming vamwe mining vamwe book binding zvakasiyana siyana vamwe vakati ndianaitaura izvi kuAssembly Point vakauya nhongo akati adresa izvozvo jesu yatungamira yakauya akati taurira izvozvo izvo vana mahurungudo vachiti taurira izvozvo izvo nana parents shiri vachingoti taura zvimwe chete vaina Joseph Kumaro kana muchida munoenda munovabvudza kome Joseph Kumaro vari panyabhirapa muona zvandiri kutaura nezvaanonokutaura zvakati zvakasiyana here hazvina kuita se hazvina kusiyana handitika toenda padaro soka takanyoresa zvikanzi amuipedze takanyoresa shuwa ende tanyoresa tainyorwa every day tichingonyorwa munoda chii ikuzodii wakatrainwa kupi watrainwa gore ripi ukaenda kuhondo gore ripi zita rako rekumusha unonzani zita rako rechimurenga unonzani zita ramai vako vanonzani zita rababa vako vanonzani sabhuku wababa wako vanonzani senemi yenyu inonzi chii chikoro chepadhuze chinonzi chii adresi yechikoro chacho chinonzi chii chifu wenyu anonzani sadunhu ndiani district town iri padhuze inonzi chii handitika nekwamai zvinongovechi taiti mamedical 3 checkup handitika ndosanga hapana information isipo chi kugovernment ndakudzokora hapana information ichi hapana zvisiri kuzikanwa saka sei muchivhetwa after every 5 years ipapo manjika ndo pari right ndakuda kuti ndikubvunzei 1980 mvura haina kunaya here zvakatyisa ukatakura madhakisi ana bhiti okuchegutu aina nchiri mudiki pavanhu asi makazvinzwa handitika kuti kwakanaya mvura yatoti yeguguraundi handitika yekusuka ropa rese rakapararira chi zvakaitika muhondo handitika kwakanaya mvura yakanaka kukambotedza mvura ichinaya zvinyirai comrade pane pamuda kunzvenga so alright ndibvunzei ipapo ini zvinowanda ndozona kuti shungu dzingi dzakawanda ndibvunzei ndiri kuti inini sekutaura kwamaita imi kuti muri kuAssembly Point makanyorwa detail rese sekutaura kwamaita kuti iri mugovernment ndiri kuti imimi after every 5 years tinonzwa kuti mavovheti muri kuvhetwa mazodai hanzi uyai muvhetwe why ipo pai manje munoziva inonzi delaying tactic vanenge vachitozviziva kuti hasi kuti vakuru vari kuronga izvozvo apa pane sefa dzinomira zvakadi zvakanaka pana namupfekedzero wakapfekera apa ndoda ndikutaura ipapa handipanzvenge pana namupfekedzero wakapfekedzerwa mubvunzo wangu uri kuti sei muchibvuma kuvhetwa every 5 years nana mupfekedzerwa ava inini handizvide anoda kundivheta handitika anytime akasununguka handitika saka sei vamwe venyu vachibvuma kunovhetwa every 5 years izvo manjika amene vari kubvuma vanoenda vachinovhetwa inini vandoziva vatakakwanisa kuvheta kaviri ndana mujibha nana chibwido ndova ndakanovheta inini pache zvangwini vekuzoni kwandakati kwandakarwira ndova ndakanodi vandakanovheta kangani kaviri handitika kumacomrades handitika kekutanga da kuti mupindure mubvunzo wenyu dauzorifeya kumaovheti makanovheta namujibha ka2 gore ripi negore ripi rapere paseriro handitika nerapere 1980 muzonotanga kunovheta mana mujibha 2023 very good mauya zvakadi mauya zvakanaka ini pane pakaendwa kuRancaster House handitika zvikanzi information yaisvika kwatiri kumakembe edu nemakomandas edu handitika vakanobvuma Smith ndiye akati mukarega kurangarira varwe rusununguko nevane misha yakaparadzwa nehondo iyi kupera kwe 20 to 30 years muchapandukirana
vaiti vakanzwa kuti musha uyu vanga vari kwaSmith mapuruvheya vaipfuura kana kupisa musha wacho. Iwe kwaSmith vakanzwa kuti musha uyu vakaenda kuhondo kana kuti vaisapota kuhondo. Smith akati ndaituma ndege dzaenda zidi chipisa nepfuma yavo zvipo zvavo ndakaparadza. Saka vanhu vevanda kukombanzetwa handitika kubva vana Mujibha nepropati yakaparadzwa nehondo. Mari iyi yakasainirwa kuLancaster House, yakasainiranwa kuLancaster. Matondifungisa manjika samanzwa ndati mukabvunza saka apa makunovhetana nekuti makutya zvakataura kuti muchapandukirana. Anonovheta ndiye handiti makanovheta here aiwa ana Mujibha handitika takatofara tikati apa vatoita zvakanaka. Vakatambudzika ana Mujibha vakatambudzika anenge asina pfuti asina chii beta isita takazvipira kunofa handitika uye anenge asina chainacho vamwe vaisungirwa nerupu pasi pehelikopta ari mupenyu vakasungwa vasina kupfeka ari muso handitika vozofira mudenga umu handitika vozoiswa mumagrowth point handiti kana pese uyanikwa kuti honai magandanga enyaya handitika zvinhu zvakadi. Sanga ivavo vanhu ivavo vaifanira kukombanzetwa zvinhu zvaifanira kuitwa 1980 handitika tichiri kumaassembly points ende izvozvo kwaifanira kutanga kuitwa bira rekutanga kuna Mavhradona handitika rechipiri roitiwa kuNjerere ndosanga tsvimbo vanga vakapoti bira raifanira kuti wanani bira rekutanga handitika raifanira kuitwa nemasvikiro enyika ino yese handitika kuno kwanga akapiwa tsvimbo handitika yanga sire kutonga ndiye hondo ndiRobert Mugabe handitika imwe yakapiwa Joshua Ngomo handitika. Sanga Joshua Ngomo itsvimbo yaidikire kumaTembereland handitika iye kuno kumashona ndo rainzi kuna naMavhradona ndo panoitirwa bira handitika rabva apa rimwe rinoitirwa kupi kuNjerere handitika kana padaro tsvimbo iyoyi ndo tsvimbo yazogadza madzimambo handitika tsvimbo iyo imwe chete ndoyagadza chi madzimambo tsvimbo idzodzi asi hazvina kuzodi hazvina kuitika. Tsvimbo iyoyi ndo imwe chete yaikondorora hondo yechimurenga. Sei zvisina kuitwa right muri kubvunza mubvunzo wakanaka handiti sei zvisina kuitwa kwose tichitambudzika. Aiwa isusu tanga siri kuhondo isusu ini ndikuti isi maovhete ndakupindura mubvunzo iyoyo. Mubvunzo wangu wabvunza kuti sei zvisina kuitwa imba mabvunza kuti sei tiri kutambudzika. Isusu tanga tisiri kuhondo zvamakawirirana kuhondo ndozvandiri kukubvunzai handi makawirirana kuti kana hondo ichinga yapera kana kuti toti urongwa hwakanga huripo zvekusanganisira nemasvikiro hwakanga uchiti kana hondo ichinga yapera munofanira kubika doro. Aiyo pakaita makaro apa tauda kuti apa tipahwande pakaita chi makaro apa handitika hazvina zvoda kuteedzwa. Vazhinji vakada kuzomhanyira mari chaiyo chaiyo mari handitika ndiye inewo nyaya dzese dzatikuita idzi ikeshi ndiyakaita chi nokuti isi pache zvedu tasina basa nemari taiti kana tikaita maconduct tikaasota zvezvika kana ive mari chi taenda chinosaronda chi kuMozambique handitika imwe keshi taiti maorganizer nguva yehondo handitika ndova taipa naMujibha pa vaiti organizera chikafu ndeyekuti titsvagira bhutsu nezvakasiyana siyana neivo vanga vaine nzara futi handitika. Sanga iyoye dai taida tatine makaro seatakuita makora ano vamwe vedu handitika ataimboitora nyika. But imimi comrade Kambanji hondo yapera munosangana munoita musangano munosangana kungave kudistrict kungave kuprovincial sei imimi imbobvisa mwana tisinganzwe pamunobuda kuti isu semakomrades tabuda nechisungo chekuti tinofanira kunge tichibika doro rekudzosera tsvimbo kana midzimu sezvakanga zvakataurwa. Imimi imbomira kublema vamwe vanhu imimi ndiudzei musangano wamakapinda imimi sakomrade mabva kuhondo mototi pamusangano wandakaenda panga paina comrade ningi takabuda neresolution yekuti makomrades takanganwa right handitika isu takazoti tatanga kuvhunduka tangotsamwa nguva diki mhepo yangosumuka chi nguva diki panguva yakapinda chenjera yehunzi handitika akatanga ndiCharles Hungwe akaita National Chairman of Veterans Association handitika chakabuda hapana chakati
chakabuda ndokuzoisa chenjerai hunzvi kumuzingwani uku handitika pakadambogapa zvikadza uyu haana kodzera haana kutrainwa haana kuzodii pakuwanda propaganda tokuda kuvharidza munhu anenge aida kutaura chokwadi tikazoita kusumudza tikati ndee national chairman watiri kuda handitika uye najoshua ngomo vaizivana kubva kunze kwenyika handitika maripotsi ake ainoona joshua ngoma direct handitika zvanga zvisingadi zvisinganetsi joshua ngomo otaurira Robert Mugabe handitika saka padaro pakada kuti netsei handitika ndobva pambotanga kumashure ndakudzokerei ndimaita kuti ndizvitaure handitika ngozi yenyika ine mhepo yacho payakatanga kuuya handitika kumashure pakatanga kuti car accident kuvatungamiri kwakuru aingo ushati ko accident ichi chiri kuitika ichi maaccident aya vana Josiah Tungamiri akatanga ndichombe madhara ukwarusapeko handitika aibva kudhuze nekwana Edgar Tekero handitika ndiye akatanga kuti car accident ne404 yake ndiye munhu aida makomrades ekuti dhu anga ine hasha futi kudarika chi aivhundukana na Josiah Tungamiri anga ine hasha futi anga asingadi zvikudaida izvi handitika akangoita accident ne404 yake akafira passport uyu Josiah Tungamiri iwo car accident wose unoyu mjibha udi border gezi ada kutaura chokwadi ndo chisingadiwe nokuti chokwadi chinourayisa kana iye nikutaura wanduita soka ngoti yezvino ndatindivara manje ndangotaura zvandinoti nokuti ndarwadzwa kusvikira pakuti pokupedzesera handitika kana ndikafa ndina basa sindataura chokwadi ipapo ndikupanzwisisa ende mubvunzo wangu hamusa kuupindura ndibvunzei futi ndati kubva 1980 toti kusvika 2000 misangano takaita yakawanda makaita here resolution yekuti ko izvi zvatakawirirana kuhondo sei tisiri kuzviita takati isu patapiwa ma50,000 handitika gore ratavharira mutasa muofisi ndandiripo paZANU-PF headquarters ndandiripo akaita 4 hours achitira weti bhodho rekokokora maiya uyo anga aripo Douglas maiya iye ndiye provincial chairman waRarare province wokutanga uyu handiti iyeyu maiya amenoti anorasika papi iyeyu hapana zvaasingati kana kuti akananzviswa here zvikutondishupa manjiti comrade ndaigara ndichifonera naye panapa chi konai maiya pakuporiti bhirizini zvakufamba zvakati zvakanaka kochii zvinhu hazvisi kuchinja handitika iye uye tikavharira mutasa muofisi handitika ndobva zvanzi perenziri tuma masoja handitika uri kuair force iwe tuma ndege dzinonyaradza zvikanzi neniwo ndiri kuidawo tauriranai navo indiri kuidawo zvikanzi ko zvina vache tumira masoja zvikanzi aye makomandas ai vari kuame vazhinji vacho majunior ava vazhinji nyembe dzepagweru paschool of infantry apa nepaguinea vai ndo masiniya ehondo ai mukangodaro vanono vakandira pfuti inoita sivhuwo kwakuzodhimandwa zvakawanda nevane vabereki vakafira kuhondo nevane vana vakafira kuhondo vari kuda kutokombanzetwa nana mujibha vasina kupiwa mhepo yacho iri kubva yadi ndobva zvanzi akazotengesa ndichocha uyu Augustin Chihuri rekuhondo anonzi chocha upachiwesha apa handitika ukwana chicherawo chocha ndiakazodi ndobva akanda nhikirikini atumira break boots ndobva uya ndotikandira mategas icho chikoro chedu chehondo manje kana wangoda rusoka hazvinoiti handina pfuti ndikaona kuti wauya nezvizvi unoriona zvofanana nemota kana uchishera bhuzi ukashera unotoona kuti iro kana upotsa target utoona kuti hamusisiri utotora rimoti woshera handitika utoona kuti iri ramutarget handiti kana wakuda kuita overround kuti watinhe vanyatsouya zvakanaka unyatsonakura hazvichashupa handitika saka akadaro ndobva takandirwa mategas tina natambo wokudhakwa-dhakwa handiti magome nana Chris anga aine madondoro nana Moffat Marashwa yari pano vachino Moffat Marashwa uyu tanga tiri tose uyu handiti ende padaro soka ndofunga kuti takabata mategas aya ndobva takakandira break boots takaona tanga rimwe gumbo rimwe
akabhenda tangokurora pano nepapa tikati inoita sivhuoi siya tikuda twedu zvizadzikisiyo zvatakaendera kuhondo ndo zvatikuda chete kuti zvidi zvizadzikiswe zvikanzi ndakunzwai zvichemo zvedu head office yedu yanga iri panhamba 7 kuna Down Street kudhezena kwa okay pabuilding white inofunga makairatidzwa ine kastairs kadikidiki ndo papa ine head office yedu ipo pai tabvapo ndozononyorera petition yedu pazimutireri taenda pagedhi paya apa handi pane zimutiriri papa ndopatatakuwa moto paya ndopatakanyora petition yedu tikati kusvika musi wa 31 December hurumende isina kuitira mawo veterans vana Mjibha vana Chibwido nevakatambudzikira hondo ino nevakasungwa handitika vasina kukombadzetwa mapurazi tichatora hatikutaure zuva ripi nechisimba izvozvo zvakanga zvamaida imimi mubvunzo wangu uri pazvinhu zviri simple zvamakawirirana kuhondo mubvunzo wangu wati even kana papetition yamakanyora makanyora here kuti bira rinofanira kunge richiitwa rakataurwa nemhondoro hondo yapera riitwe makanyora yakati makatanga tikuda kukompensetwa before tisati taita zvese zviyezvi takatanga neikoko apo ndatanga pakasaka makazoona kuti izanetsa takada zvehovhio noti takaona kuti hovhio inopera nehovhio handitika takatanga isisu 96 tikati kunofanira kuti kuende kuZambia kwakaparira homwe yambuya nanda yekutanga handiti kwakatanga nechimurenga chekutanga wakatanga deuka ropa rekutanga muzvizvarwa zveZimbabwe muno zvatongamirwa nambuya nahanda ndokunofanira kuti unotanga unokomba wachibira makomedzi ayotakurwa kuti auye kupi kuno kumusha kwane makore vakachengetwa kuye vatorwa kunyika iye kunofanira kunoripwa handitika kunofanira unoripwa iwe ndo vachati vanoda mombe dzakati kana kuti mbudzi dzakati amheno ndo vanoda mari yaidiwa munguva iyo i3 million iyo irekodhi yeishowa i3 million ende vanoziva vanoti vanozviziva handitika padaro mbuya nahanda vanga chiri kusvika pana rinava vakazoparira kumanhengasi pachikutapa handitika masvikiro enyika ino yese anga aripo apa nana tateguru Nyamuseve nana Chidya Mauyu vanga varipo apa nemadzimambo ese vanga vakaungana apa handiti nevekunjelere vanga varichi masvikiro acho ndongoti nyika ino yese vanga varipo apa padaro kwakabuda midzimu yemakomuredzi akabuda apa makomuredzi ndobva akuzvitaurira ega handitika iye zvinei aiti makomuredzi mipo yabuda yaiti very good makomuredzi vabuda uchema ndozvatakaitira kuendera kuhondo here izvozvi ndizvozvi here izvi ndozvatakafira izvozvizvi ndezvatakafira izvozvizvi sanga vadaro ndokuona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakadi ndopanzi ngautanga unokombwa uku padaro so ndopakatanga uchema misodzi Europa vana kumishumbi pools chikoro chekumishumbi pools chikoro chakuchema vana pai vachibuda misodzi Europa magrade 1 aijamba obata mapuranga eroofing ai makazvinzwa izvo makazvinzwa hande napo hande right vachema misodzi Europa kanzi kuti titange uku dai tatanga kuita chivana apa kudzikamisa vana magrade 1 ropa raito maitoona hembe uniform kuita ropa kuinyika mvura motoona riri ropa chairo kugeza handitika maticha achidzemurwa hapana asina rohwa kwi nemaminista vazhinji vakakudzemurwa mbama kwi vemakwaMarange hameno mamachechi aenda kwi maprofita aita ine zvigona hapana asina kudi kudzemurwa zvikazonzi tikuda vatanga tinawo kuhondo nambuya vedu vakatisakura kuenda kuhondo ndo vatuda pano nevatatinao kuhondo akaenda uku kuno ini ndakabva uku ndakakuenda naComrade Marashwa takakuenda naComrade Sipo anga iri member general staff takati takakuenda namurombe wekuzoshaya makamuri
mazvikade takaita se takakuenda naSodius Mutobvu kuchikovawo handiti takadi takuenda nokuti Mutobvu ndo mumwe watakafoma nawo association ndotofounda pakufema Veterans Association ini ndisi takaifoma handiti tadaro so taenda kuye zvikanzi panapa hapasi kuda kuitwa zvimwe zviye kana zvekuombera kana kuita sei pano pada kuimba nzeve dzechimurenga ana Comrade Maracho akati Comrade Kambanje ndinoziva dzimwe nzeve dziri deep imini handiti dzinogona kurangarirwa nemakomrades akasara panapa pane zvichaitika panapa nokuti pari kunzi mukaimba nzeve dzechimurenga muchaona zvichaitika muri kuchikoro imi dhikondo yedhi tatora nyika mahambonzwa ichiimbwa here amen achanga isingaimbwe ndakutaura kana maredhiyo maimboinzwa yakazotanga kuimbiwa paMushumbi Pools 1996 patakaendeswako akaimba chimbo chiendini ndatanga kuchiimba kuye ndachiimba makomedzi ayo kudaira vana vai vaichema misodzi yeropa vakatamba ngakuimba vakudaira nesi takuita bambi jive yataita kuhondo chaiye kudai so handitika tichitorwa bambi jive handiti nevana vai handitika ende vana vai ava kusvikira vati takasorwa panapa handitika vakutaura mazita avo kanzi takapisirwa pano ndobva pavakirwa chikoro ndotora nyika kuvakira pamusoro pemakuva edu handitika ndo nyaya yekumushumbi Pools hapana ari kugona kuda kuti vapatsanangure paye ende hapana ari kupatsanangura ipo paye ndo nekuti imimi mawar veterans ngatiregei kuda kublema vamwe vanhu dai imimi vari vehondo yerusununguku muchimbotiwo makomrades takakanya kuti makomrades tiri kukanya hongu kuna vechidiki vezera redu vasinganzise nezvehondo vamamutaura kuti ndikada kuenda kana kuti kuofisi kwaningi ndinovharirwa panze nekuti havazvinzwisise asi ndiri kuti misangano munoita kubva even kuWar Veterans Association ndiudzei pamakaita resolution kana musangano wenyu wekupedzisira tinogona tikaenda kumashure munogona kukanganwa pamakaita resolution yekuti makomrades chimwe chezviga chatiri kusiya pa ndechekuti tinofanira kunge tichiita chivanhu chekunotora makomrades akasara musango makazviita mirai izvo tikugara takazviita handitika even foni yangu iyi ine matateguru andogara ndichifonana nawo masvikiro foni yangu iyi kana bwada ndogona kufona izvo ndoisa palaudi monzwa kuti masvikiro ari kuti kudii handiti monzwa kuti vari kuti kudii handitika isizo zvizhinji hapana musangano yatisiri kuita inowirirana nezvamuri kutaura zvizhinji ndiri kuona sezviri kubvarwa chinzi zvazvina musoro vanopenga vai munotedzera vasina kukwana isi tinonzi hatina kukwana handitika asi vanhu vari kuti hamuna kukwana iye zvinezvi takagara panavo kune ministry yeWar Veterans maita musangano yenyu imimi ministry yenyu ndiyo inofanira kuzonogara kukabineti minista wenyu anofanira kuzonogara kukabineti achitaura zvamuri kutaura imimi kuti ndozvatakaita saka zviri kufira papi right minista tinaye handitika ipo payo munhu anoda kutochengetawo basa anoda kuti mhuriwo yakedi akanyatsoti dyo zvaanoona kuti apa ndenge ndakunongedza vasingazvideka anobviswa paministry anobviswa ndikutokutaurirai zvandikuziva anobviswa akambotira ndiani minista akambomirira zvichemo zvenyu like that akabviswa hatina kunyebera kutya akataura kuti ndauya nezvichemo zvinhu zvatiri kutaura izvi Comrade Kambanje hazvidi mari kutaura handiti ndauya panapa maWar Veterans kubva kuassociation kwavo vachibva nepasi vari kuti ivo takanganwa chimwe chinhu chekugadzirisa chivanhu chekutora hama dzedu dziri musango hama dzedu dzakafira kuMozambique obva anzi minista yemimi maakutaurisa ibva pabasa ndiani minista wemaWar Veterans akadzingwa basa ataura zvichemo zvenyu izvi kwete zvemari zvekutora vakafira kuhondo zvekubika doro rema rakataurwa nemasvikiro
right doro pane kunonzi kupisira handitika kana uchikomba unokomba here munhu akafa marimwe akafa gore rakapera kana utanga kukomba wokutangisisa ima akutotaura chiitiko ndiri kutaura kuti pakuzvironga pamakazvironga zvakafira ndipapi imi mawo takazvironga kubva Mugabe achiripo handitika kubva Robert Mugabe achiripo handiti mari yaidiwa nguva i3 million ndo chete mari yaidiwa handitika munhu akauraya programu yacho yese iyoyi handiti ndikomere Nhongo pa 3 million ye kwainge kwakaendwa kuZambia handiti kabva kuZambia koripiwa handitika makomeredzi aye votakurwa uya kuno kumusha kobviwa kuendwa kuMozambique handitika vonotakurwa makomeredzi iwaye handitika vonzwa kuno uku koripiwako handiti kumhondorodza ikokoko handitika masvikiro enyika iyoyo handiti koripiwa kuratidza kuti Mozambique yachenurwa vatorwa yanga yakachengeta mhepo dzavo hadzisipo dzadzokera vadzorerwa kumusha kuendewa kuTanzania kuna Namboro mako handitika vonotorwa futi kuEast Africa handitika vounzwa futi kweto kunoita chiwano koripiwa kobviwapo kuendewa kuAngola handitika kunoitwa zvimwe chete izvozvo handitika kuendewa kuBotswana kunoitwa zvimwe chete izvozvo kozopedzesera nemuno handiti nemuno ndomokuita kokupedzesera kwete zvokutanga kuchibondo zvavakaita zvezvo handitika kuye kunonzi kusumudza zvazvakadi zvakazvirarira but vaiite izvozvo kuchibondo hasi mawo veterans ayo aitungamirira izvozvo vaitungamirira ka vanhu vasina kupinda mufront vaitungamirira izvozvo handitika havana kupinda mufront makomeredzi vakacrossa border handitika asi hatina kuzopinda kuzorwa hondochi tose handitika zvinoda vanhu vakanga vari mufield vanoziva kuti dai taishandana nasekuru tichifamba takadai nekusvikira tinoita se tinoziva tichienda toudzwa kuti endai pana svikiro nhingi endai pakati tozvifambisa zvakadai handitika hazvisi vazhinji vanga kushandisa chikoro vazhinji vanga kutsvaga mukana wokuwana tumari pane twamarawenzi twanopiwa tie ndosanga muchiwana wachipupira nyembe inanzi dzide nyembe ndoda kugara zvandakaita saizvozvisi handiti ngatiti mune zvichemo zvakawanda zvamuri kuti hazvisi kusvika kwazvinofanira kunge zvichisvika handiti ndoda kunzwa zvichemo zvitatu zvamuda kutaura nhasi kuti vakuru kumberi uku tine zvichemo zvitatu zvatiri kusvitsa kwamuri zvisiri kusvika asi ndoda kuzvitaura pano kuti zvichida nerimwe remazuva zvinogona kusvika nenzira iyi ndezvipi chekutanga handitika ngavanyanyodhira nemakomeredzi vanga vari mufield vari muno mufrandi handitika vakanga varichi vakaona zvakaitika handitika kwete vakanga vasipo vakagara kuRioko vakaona zvakaitika handitika hatina kupera kufa tinozivana tiripo ende kana kuunganidzana kweda kutore nguva tongotaurana foni uyatisangane pakati comrade andazvinzwa uyatisangane pakati hazvitore ende hazvitidhurire mazuvano kune foni ndiri kunyepa here hazvitidhurire hatina mari yatinodi ndiye airtime chete handitika ende zvadaro soka zvichemo padaro soka ngavasangane vanga vari mufield vonzwa kuti ndezvipi ndo point number 1 ndo panopinda bira riyeri handitika point number 2 handitika mararamiro evakarwa hondo tinavo kubva povhu isati kudhimanda yedu mawo veterans chete handiti tiri kudhimanda nepovhu yacho ana mujibha handitika vainditakurira mabhegi handitika ndichivatuma kuenda kupatrol aine grenade rekuzvidhifenda ikana zvamuipira anokanda grenade ogona kuti kutiza handitika havana chavakaitirwa vamwe vaibatwa vachifa semunanatapiwa akazoita zvokurava kunhikirini kunana shamva uku handitika akaurayiwa nemabhunu handitika tavatuma kuenda kumisheni kupatrol handiti azotengeswa nana Ngoni muchikambidzo kumboita MP handitika hainzi Ngoni aibva kuKip 7 ndokwaibva uko Kip 7 kwamadziva kwachera handiti sanga manjika sanga padaro soka vanhu vekuti kana tichiti kuda welfare handitika
tuda welfare yedu inokavha naivavo handitika isu ngavanyanyotirangarira kuti tikurarama sei handitika nokuti isusu hasha dzedu dziri kuwanda kuti ukatarisa patakabva napo vari kupona sei zvinonetsa woenda imo matuti pamwe ndokwavari kurarama woenda ufamba muno mukaroi kana muchinhoezi ichiri kadzi mawidho akafirwa handitika ona chiputisirwa madomasi endo ndopari kuwana mari yekuteerera rendi ipapo wozotarisa mumwe ndikomuredhi akatopesana nevetting handitika mumwe ana baba vakafira kuhondo handitika takutive mutoriro imhepo dziri kutopinda paari dzezi tichitichi mutoriro panoti tigadzise izvi handitika ona zviri kuitika mumaziso medu vanhu vachipwanyorwa madomasi votorerwa zvavangachitengesa kuti uzvizive kwazviri kubva nekwazviri kuenda vakangozvifunga kungodishura handiti kungozvifunga kana toungana tiri 5 tiri kutaura zvebhizinesi redu handitika muri kuda kuratidzira matobatwa endai kusendera aiwa hapana faini hapana vakomana yei mufunge soka ana smith vaidanana muri kunzwa zvandiri kutaura avaitambana rafu seyatiri kuita sei yatiri kutambana tiri kutambana inonzi chi kwete rafu shiti tiri kutambana inonzi chi shiti chaiyo chaiyo nyika inei kuti irambe yakamira pairi apa ndisu mawo veterans ndiri kunyepa here ndisu toendai zvinezvi kuti kafamba chiti stadenzi comrade wana vachada uri nzonzo ndimuri kuti panhamwe pese patafa iye michayo ndimi kuti panhamwe ndimi akauraya dhora renyika ma50,000 ayo kuti vachiziva kuti 50,000 imari yedu yekuunited nations yataifanira kupiwa tirichi kumasembubwenzi kwakatosara 500,000 yedu yakasara uku patapuwa ma50,000 ibank pay yekusvika 1980 2000 pamwedzi kwakasara 500,000 yatoine mainterest amenoti yamari asi ipapo manjisoka tinogona kunge chinizi hatina kuti kukwana ende tiri kumasembubwenzi handiti tichibva muhondo hapana akauya nesaga remari hapana akauya ine mari ende mari yataitambira mumasembubwenzi yange yakafanana yange yasina kunyanyoti siyana right wotarisa ona umwe anofamba nemazimota anofamba nepamusana unge ndere komari jiti padangu handitika akakuona anokuda uchida kuti umuvhotere akakuona nemota ukadai soka anodaiwo anotarisa kupi side handitika zvinezvi uone pandiri pano nyatsotarisei zvinorwadza sei izvozvizvo zvinorwadza sei kukwara wandakaita kuondocha anombokomba dzetwa zvikanzi unzi ari kungopa percentage vanodi zvokunyepera asi ndiri munhu ndakati pandiripo panapa ndofunga mazuva ndiri kuita dambudziko remaziso handitika mega mutozviona handitika saka hatinokomba dzetwa mafairi ari koko ndobva tanzi chitoro chiexamaniwe nemadokta ehurumende ndokuitwa kechitunhu ndokupawo percentage yafa yakarota ukaenda kuna 4th unzi pari zvino hurumende yakambozvitimisa izvi yakambozvimisa haina mari asi wotarisa uona mazimota nemagonyeti zvinyoni zviri kufamba murodhi indiri muhaiwe munomu handitika kuwanda kwazvakaita ko zviri kubva kupi mabhazi manyoni ari kupinda nemamwe ane mazita atisingadzombonzwise kuti ndezvipi handitika kuti uzvitsvai woti woti nyika haina mari koiri kungopiwa vamwe wotatambisa magaro handiti mota kovedu isu chemberesi dzedu dzine vagara vakaputana vakatamba achatamba kavapiwa mota midzimu nyika inofara here neumwe wedu vakasara muhondo vanofara here vanosekerera izvozvo pachimoyo hapasi kuchiruruka ropa kumakuva emakomrade harisi kuchiruruka ndina komrade ari kwamutare uku handiti mwedzi wapera uyu handitika ndokana ndifonera naye vari kubhodha chaiko chaiko handiti achiti istowirirane vamwe vekumozambiki mafurerimo vanowirirana nokuti nemawovetenzi tine kaukama newekumozambiki vakati uyai muone zviri kuita vamwe venyu zviri kuitika pane vamwe venyu pachimoyo apa zuva radai so mota dzinotombomira vachifora makomedzi achitofora pamwe vachiita toitoi utonzwa uone baiwe uone baiwe uone handiti zvaradi nemakusenseni zviri kuitika izvozvi zvichiitika kudaro tinonzwa gore rega rega pangave before independence kana kuti before inonzi chii yekurangarira magamba yemuna august
tinonzwa maovheti atorana aenda kuchimoyo. ndopamuri kunzwana kuti kwevari kunotsvaka mari saka muri kublemani aiwa iye nichandakazvimirira ka seni vanoti ndinotaurisa handiti ka handina pavanondishedza ndavamboda kuti ndizvinzwe ipo panapa menoti wauya kangani ngatanzwa breni dzangu padziri ndainterviewa kakawanda nevamwe muofisi yapresident chaiyo ndichiti itai audio kuti president vazvinzwe vauya 7 times panapa handiti Comrade Kambanji, ndoda kuti timbobvisa ana Mujibha, toda kubvisa ana Chimbirido, toda kubvisa Masi, toda kubvisa Povu. Imimi Comrade Kambanji, makaenda kuhondo, makarwa hondo, makatsika kuhondo. Ndoda kuti mutaure kuti unoziva mwana wangu ndakagara newe so. Isusu makomrades chinhu chatiri kukanya ndichakati. Right. Isusu patiri kukanga tadza pari kufira tsoro yedu tanyanyisa kuita discipline stereki in discipline ndo discipline in discipline handi ndochi ndo discipline tanyanya kunyararisa chi maningi dai pfungwa dzangu dziri pfungwa dzinofungwa nevamwe handitika taingomutsa makome dzakasara muhondo handiti voenda muparamende anataura zvisirizo ungosumuka zimpama bhutsu kana kupedzera kurwa nevanhu vasiri kuona pamwe zvingaita se okwamutsa pachivanhu pamwe ndoti zviite se zvigone kuita notisi pacho saka muri kuzvitadza neko imi makomrades kumutsa vamwe venyu pachivanhu kuti vaite izvozvo. Right. Zviri kuitika zvacho muri kuti zviri kuitika zvega ndiri kukubvunzai zviri hamusi kuzviona here zvipi right pane kuwirirana here toga tiri kuwirirana here hamusi kuwirirana mega mega tiri kusaidi kwenyu mega mega maovhetedzi chimbobvisa epomasi aiyo kakusawirirana ikakaka handitika mukati umo handitika pane vanga vari kunational army handitika namba huru vakangobva kuriyoko havanobvira vaziva kuti chopa inomhanyisa sei handitika vanga vari mozambiki vakaona ndofunga dzekunana nyadzonya nekuchimoyo handitika vamwe vaigara kumaputo vamwe vangari kuchikoro handitika vamwe vanosvisvina zvimwe zvirungu osati isista iridza kuti hatizvigone zvirungu izvi kusvikira mazina apera mukanoyo ndozvaaita kudaiso handitika zvirungu zvacho zvekutituka zvekutisotesa kuti nokuti tine chirungu handitika makomrades ewo haana kunyanyaenda kuchikoro ndakukutaurirai makomrades vazhinji vakazofunda kunyasa vakasara vari kuarmy handitika vese ana teoria ropa vakazopesa chikoro muno tatora nyika kana ana parents chiri tatora nyika ndiri kunyepa here mukutaura nditotaura chokwadi handitika tina Dominic Chinengo handitika imemba yehigh command uye Chiwenga uyo imemba yehigh command handitika ndopadzokorora Gaza yesaonezva kuti kuna Dominic Chinengo handimazvibata uyu Dominic uyu handitika ndishefu wangu waye ndishefu wangu waye Dominic Chinenge Rex Tichafa handitika Twarai Tupone General Chirengundu handitika mashefu wangu maimemba dzahigh command vanhu Hudson Kundai imemba dzehigh command handitika sanga ivo vayavoka handitika vari kunzwa ivo uye agere panyabhira ukamuona Joseph Kumaro ungati shuwa munhu akajoina struggle 1963 ukamutarisisa soka zvinorwadza handitika ndofunga kuti ndiye senior wedu tese Kumaro we munomuziva nduse makatombomuinterview handitika ndiye akaviga homwe yambeyananda yekutanga kuzambia aina Chinengebere akusvikirwa pari zvinezvi handi Chinengebere akubuda pari zvino ndofunga makazinzwa homwe yacho yakatondipa nhamba anogara togara chikurukura stereki handitika zvakatonyanya togara tichidi ndichibvunza nai tateguru taapapi muri kuzviona sei tateguru taapapi garai pasi dare renyu nana Chidyama uyu nana Chitewe muri venzou samanyanga isamanyanga yose iyoyi garai pasi motora Nyamuseve uyu weShumba uyu mogara chi matare ehondo yese iwaya handiti kuti nyika yedu iite zvakati zvakanaka handitika saka vanoti chii savanotaura izvo apa ndomboisa handiti noti izvi nezviri kuitika kumberi ndiri kuzviziva handitika
sanga zvichaitika kumberi ndiri kuita sei Ukuzviziva. ndiri kuzviziva handiti noti ndotamba nana sekuru nemaprofita ache futi kuchechi ndendirichi ndiriko ndiri kumasowo izvozvi ndiri madzibaba ndotomudare izvozvizvi handitika ndofamba nemweya handitika zviri kuitika zvese nezvichaitika kumagumo ndiri kuzviziva ndikada kuti ndiite shotikati ndodyiwa netsananguro Noti muzoti vharira nekamboke kumadzibaba ana madzibaba Frank namadzimai Elizabeth vachidairira tichivhara chirongwa nakomureti Kambanji tinogona kuita zuva rese tinogona kuita svondo rese tinogona kuita mwedzi wese vachitaura nyaya dzavo mirai handitika iye pamagamba pavanongoti magamba masenderero magamba masenderero zvinondisvota stereki magamba akasara pai nditaure munoaziva imi muri majenaristi imi munaziva andazi kuti chii chachaitika kuti bafe payo tapfuura pamutukudzi pai apa totena raiti tichienda uko kupurazi kwapita chakaitika munoziva kuti chii makomedzi acho munaziva kwevanongoenda titanangara pai vachingotanangara vachiti ndiso vakuru vemakomeredzi tiri kuzodii zvakaitika vanozviziva chii chakaitika pai right taurirai vanhu vazive kuti izvi ndo zvakaitika zvakaitika pai ndo chaizvo zvandakutaura handitika pai pakaiswa poison muupfu anga ari paguzinya aibika ndicomrade admire ende papita storekeeper wacho aiwanzoti supplier nembatya mastingai nemasuperpro handitika aiti supplier zvakati wandei kunyanyisa patinoita kemba kunana mufurudzi uko ndo mabhesi edu wataikemba kana tiri area ye handitika nekuko takuda kuenda kuna mazoeko madziva maini inenge iri uko takatarisa pakativi apa pakativi pamhiri pamazoeka paya taiwanzokemba nekuno pakatarisa pachimupata ichi nemapeni pekuzombobhomboana mujibha pai nanhasi pari kuita masaramusi maminimini ipo pai handitika sanga ndo aiti supplier nechimwe chikafu zvakazoitika foromani ndiye akanhingirika nevarungu upfu ndobva poison yaiswa muupfu sanga chikafu chakatanga kusvikira panana admire nondiye aibika isu tasingagari mupovhuka isu taibikira musango toga taibika toga isu uku kwatakarwira uku saka ndo akatanga kuita se kudya makomeredzi edu takaona kutanga kurutsa vamwe kubova kuti mudumbu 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 kutarisa tione komredi hapasina apa tione handatofa makomeredzi zvatadya mini zvakaita sei ndo pakasara comrade osibhisa papoizeni ipapo ndo pakafa dzungubhoi matambudziko ndo pakasara Goriati ndo ndo pakasara Forbes ndo pakasara Kismo aifamba nebhazuka RPG2 nekamota 60 mamazuva anenge aine mota 60 ndo pakasara nepoison iyoyo akabuda apo Nobed Dzinzi akamboita NP kumai central anga detachment commander Osbisa anga ari detachment MO akasara yese ipapo vakabuda Nobed Dzinzi Kira uyo nanitaura akazori kumushanga unzi Chitiyo akashaya Nakamoto rekumusha kunzi Tizora naJack
rekumusha kunzi Nyawema. Purazi yake iri kuBeatrice. Ndokubuda nedanga remombe. Padaro so hapana kutora nguva, Machopa akabva auya akaita battle information. Karimanya ari mudenga, Dakota richidhipura ground force. Ndokuchibuda nemaBrahman. Iri nguva ichirimwe. Ndokupinda ruwa mombe dzedzi dzakuvhunduka, makaita huruwa ndomatakabuda napo. Chopa dziedzi dzabva dzangotenderera ipapo, wautowedzera kurova mushini. Ma-OP anenge aripo achitoona zvinenge zvichiitika. Saka zvinhu zvakakosha izvi zikanwa nenyika zvandiri kutaura. Zvinhu zvakadi zvakakosha izvozvo. Tabva ipapo takazorasana uyu mumwe kwake mumwe kwake mumwe kwake. Jeka akazobuda nemuyuth anonzi Kenge. Iye zvino ndiye ano cooperative iri panapota apo takuenda kubhindura uko. Miri ino hamuna kuona cooperative yemayuth. Anonzi Kenge, mubatai pasi zuva izwiro. Mukamuona munoona achingotaura sezvandiri kuti ndiye akabuda naJack. Arohwa shaya ino iyi apanapa nepanapa nepapapa. Kwakaita 2 weeks tisiuza kuti Jeka ari kupi. Ndokuzo pane panga akavigwa musango, paakavigwa pane mudhara achinomurapa ipapo. Mudhara kuti takazonomuvheta takavhetana mujibha manje apa. Akaita zvokuzomudira peturu apa. Ndokukwakanura jini yeapa. Pano panga pakutonhuwa apa pane makonye. Ndokukwakanura nebanga jini iye panapa. Apa paJeki. Mpenyu haana kuita se? Haana kufa. Kana muda nhamba dzake ndokupaya. Kana mukada nhamba dzakamoto ndoita se? Makasununguka. Ndinoita se? Kana mukada dzana Jeka nyika ndinoita se? Handiti. Ndivo manje apa tavheta apa ndopakazonzi naKenge nemudhara uyu zvikanzi aiwa takatirwadza varungu vakazouya ya pane patakazodzoka. Handitika takuda kuona kuti pakamira sei patakaita hondo. Takatambirwa nemagreen bomber, takatambirwa ne kuona nzeve dzasisaoneke nehonyidzi munhu maziso asati. Ndezvakatitambira. Ndochizoorganiza povhu yedu yaitisapota muhondo iyi. Ndocherera makomrades aye. Ende muzazi wemunhu auzochera kakusvika umu. Dzinogona kuti munogona kuwanikidzwa ipapo apa hazviite zvakadi zvakanaka. Pamwe makomrades munobuda asi povhu inoita vanobatosungirirwa pasi pehelicopter vari vapenyu neropa vanofira chimudenga umu. Handiti. Saka padaro soko taviga makomrades aye takazotora dzimwe pfuti dzatakwanisa kutora ndokunesa kumatidzi. Kumatidzi handimauza zvinoreve. Hakunocherera pasi takanoviga. Takanocherera pasi ndokuisa maplastiki ndokucherera pasi emafertilizer ekudhara aya. Haiwore kana wakaisa chi tichiti tichazouya tichizodzitora. Vari kunzi varungu vakazouya mombe manje dzanga dzakuchema padhokimu. Izvi dzakufukura chi muye inonzwa mweya wemakaningirini. Chibobo murungu wendo pakati aiza poison akaisa kuti mombe dzinoti dzinopera dzikazonanzva vanhu ava nepoison yatakaisa iyi. Dzinoti dzinopera mombe idzi. Ndokutora makomrades aye vakazoiswa mutrailer yetrakita. Ndozoneswa pasaidi pegomo pedombo makomrades tichidai nenyika iyi. Mufungeka simba rekuti unge muchitonga ka unofanira kutanga wakagadzirisa izvi. Ndozvinhu zvakakosha.
ndo parikudzoka kuti vanodi kumbopa mukana vanga vari kuhondo handiti votaura navo chi kwete ava vari kuda nyembe ava inyembewo dzavari kuda vanhu ende vane shungu yekugara muofisi vachinyora stere taivataurira chokwadi tapachakonda handiti munopaziva pashamba pachakonda pamaporaini paya handiti munopaziva right tiri pachakonda pai pahoro iyei ndetaivhetera iyoyi handitika handi pane chikomo chatoona apa ichi chiri papapa ichi panofamba nepaporaini apa area iyoyi pane vana vanochityora huni ikokwiye vakatanga kuona comrade Kamoto akunzi Tizora saka macomrades nondopataibikirwa chikafu akadiki kakari kuma 15 years sikanzi pane zviri kutyisa zvatochiona manje tikatya kuti tikazvitaura tinenge taunzi zvambofamba sei sikanzi pane mabhonzo emunhu ari papa saka zvakumbidza kupinda mupfungwa medu tikati ndo vamwe gurupu vakakwanisa kumbosavhaivha poison iye kapane mabhonzo igore rinorapera iri ndezvamanje zvandiri kutaura iri ndezvachi manje saka ipo pai handimuona zere randanavo ezvinondane 74 years ndichine mamwe akawanda here kumberi ko tikazopera tose generation yedu imunozowana pekutangira here yoita nyika inenge ine ngozi ende inoita ngozi mezvo ichokwadi handikuvanzirei chivanhu ngachipedzwe chi nechivanhu ngapapinzwe musystem vakanga varipo venyembe hatidi nyembe dzavo hatinei nadzo isu toda kugadzira nyika toda kugadzira nhaka yevana vedu tine zvicherwa zvakawanda muno handitika handina komedha wandakambonzwa ari kudzi ari kupinda imo kana chimujibha kana chimbwido kana ani handitika ipapo kwatanga kufoshonoka madiamonds uku handitika tikapuwa prize rainzi rindire mawar veterans zvikanzi vakadzi venyu vemawar veterans uyai mutreniwe uko apo kumount Aberdeen zve kwaanokatiwa apa madzimai emawar veterans nana chimbwido handiti uyai mutreniwe kukata madiamonds izvi paidaro vanhu vazati gore rinouya kune maelection tikafadza vana mavhotsi anowanda ende ndowaridzwe politics vanoteererwa nepovo ende shuwa takashandiswa tisiri kuziva kuti tiri kudi tiri kuitiwa magarden boy vamwe vanhu vanokanganwa kukosha kwakaita chi basa redu takati kadiki diki tinokwana tose ingoni kasiperedha kataidya tiri patembwe paye kataipiwa nakamudyari wanga ari pakota master handiti akatarisa kuti muri wangani kakatanga kaveu kudai so amushote tose kana iri tsanga yechibage tose ngatitsanga handiti noupfumu wenyika ngatitichi uyo handitika handiti akatushuka madiamonds haana kuzonyura here akanyura right koimo muno hamuna zviwanikwa zvakawandisa vakanzwa kuti zvangofoshonoka apa vanoswera vadi unopa mhanyiswa ipapo ini kutoti nditombosurvivha zvandiri izvozvisi ichi mota ichi ndichekuzvicherera matombo ndogani kupinda ndichidai so ndoga kana mukabata mumangu munoona makaoma nemachazero nemasando zvirimo mumota kana komboreza hapana ndoita hora dzemaoko so nchitenderedza nchidira chimvura munhu anga ari kuhondo handitika zvanenda wanawo izvozvo ndoita mutengesero ndoita kuti muri ikwanisa kunge chidi irarane kana mbeu hatisi kumborangarirwa ipapa hapana kana dhiri ndoda ndikutaurirei zvamunotaurirwa muri kunyeperwa ini matirakita yeri papo ndiye mari yekumugodhi iyo MF iri apo iyi imari yematombo iyi akaimari yematomba ende kuti ndizive kuti chii chaizvo chaizvo zvinotoshupa manje
kana kuti uzitsanangure tine kusvikira ndakati makomrades tadi kumbopinda zvedu muzvicherwa tomboona kuti ana mbuya nana sekuru pamwe wangatinzwire tsitsi kuti tigwanise kurara kuti tiraramewo izvozvo handisi kuwana kana periods pandiri ndine bp ndine shuga system yangu yakabloka asi ndikaita weti apa ndinogona kuita 30 minutes ndotozeza kuenda kunoita weti handiti aurapiwe tikaenda kutotoziva kuti ndonobayiwa jekiseni rokufama hapana makomrades ari kupona so nhasi tichazoona pagurupu apo tatoviga mamwe every day ndisi tiri tofa zvakatopfurikidza mahall veterans every day but chinondirwadza ini handitika tiri kufasterek panoti nhamba iderere iri kutowanda tikatarisa pakungodzwa right ndo vanhu vari kupa problem iwa makomrades yeyo tasara vashoma kana tikada kudzokorora kuvhetana chaizvo muchazoona kuti vamwe zvinenge zvaazvana tsuro nduti handisi kuvanzirai munhu ane 57 years angazviti iwo veteran iye ane 60 years ndikomrade kanga kari kamutoto chinhikirikai makore acho moona kuti zvinopindirana here kusvika 79 muna December zvinopindirana ndo zviri kunyanyonetsa manje dai vaiti paveting isinganetse vaingoti Tete province mirai apa chimirai nemasekta enyu nemadetachment enyu munozivana kusvika kusection level chokwadi mumwe mozoona ti swetapo achamira achi totangira ipapo ndomuchaona ana mupfekedzero mamiri avakati avakaita zera iri amusukuru ona here vasiyana mbichani muzukuru wangu ari mawo veterans zera ima musi kuzvionawo ndikubvunza iwe right vamuri kusaruta imimi hamusi zera rimwe chete here zera rimwe chete handifenda kusaruta kanoite nyembe yakaita sei gara zvako wakadaro indogara nenhamo yangu tongogara ndiwo achazonditaurira zvokuita kuti komrade dai wafamba wakadai nana mbuya nahanda nana sekuru chaminuka nana komedi chitepo ndovachanitunga nevamwe vangu vasina kukombowa makuva vakasara masango seni kutari kunyanyisa ini ndova ndonyanyonamata ivavo kuti nai komrade wandiregerera iwe nai komrade wandiregerera iwe pane gore 2000 ndakagumbuka ini handitika apo pabb makai apo handiti mumwe komrade apiwa mari nevarungu magomedzi ngaabvaya ende vanga varimirwa ma 1 hectare negovernment Robert achiri president ndokupiwa fertilize nembeu dzema 1 hectare vamwe vakarima ana chiwesho vakarima makotoni nana zumuto vakarima chikotoni nana mpofu ane mabhizinesi pamwami handitika zvikauya zvikarimirwa nemarompasi ndava pavermont pana bhibhima pakunzi padzanya ndikati kochirudzii zvikanzi aiwa takapapiwa ndakangoti naitongogara ndozvawakafira nemi mbuya nahanda ndizvo zvizvi kwenge pai zvaiti zvarema maituma zvipungu ndege dzairingurigwa nezvipungu kwaingoita mhute ndege dzodona apa chii chiri kuitika vadzimai vangu vainge vapupura dai yangu varipo kana pasina kuningirika munogona kubvunza makomedzi vari kuko ana madya vanhu vari palavapa paunzi pamumba famo kuti pakagumbuka gore dema pakati manga muri munana October pakati nai mbuya nahanda nai tongogara ndizvo zvere mumwe komrade handitaure zita anozondivenga anga atengesa asi akazvinzwanzwa kuti ndini ndaita sei kwakanguva kamhepo nguva diki diki iyoyo bazi remupuranga ndobva radonha pasi muchirimo nyoro vanhu vakaungana kudai so hapana akatsitsirirwa kana howani ari kusendenza anga aripo mupenyu asina kufanira kunzi mbuswa
aripo. Ana Chiweshe vari pasangalaro, vakaenda pasangalaro vanga varipo. Mpuna iwo Veten ari kwaMchete handi naMudimu vanga varichi. Vanhu vese vakangodai, hapana akairowa kana nekatsotso. Zibazi rakaita serirona iyi riri kukona kuti rakawa pamberi pevanhu so ndokuvhara rodhi. Iwe varungu vaita nharo vakapedzera kuti zii kutorongo vanhu vakadi karenga Comrade Jane ndo paakazouya futi ndada kutaura zita racho hameno kana akazvinzwa ndezvake handiti vazouya zvikanzi bvunzai uyu takawirirana kuti purazi ino nderangu takasainirana apa aitirwa nesi nevarungu handiti rakadonha apasi ipapo ndatora pfuti dzadziri mvura kwaJim Bhaka dzamakanzwa kuti muMachwest kwatorwa pfuti mvura ndini ndakadzitora handiti manzwa ndini ndakaita se vachiri kutondera panga pari patengi handiti ndine chana ndakabata uku kune vaviri vanga vari uku vamwe 2 vari uku ndine heti yana ndakapfeka apa heti ndaitora mumba maitengerwa matombo naJim Bhaka handitika muofisi make umo ndatanga kutora pfuti 7 nemakadhibhokisi akazara malife rounds aikona matambo malife rounds ndini ndakazvitora. Zvakashupa vanhu vakawanda kuti ndazviziva sei kuti mvura manga mine pfuti. Nanhasi zvinongovatambudza handiti ndakati ndakaziva sei handiti iye ni munhu mumwe chete asi ndaiti tikuda kugadzidza pati yedu handitika tichiti opposition party aiyo yaukanganisa pati yedu izvi zvatati tisina kunyatsotarisisa handitika vamwe vakapesana nevetting vamwe vacho nana Mujibha nana Chimbwido ndo vazhinji vangu vazara kupi kuopposition party. Ichokwadi chandiri kutaurirai imuruza ndiri kunyepa here handikazoziva aiwa tiri paground ika ndisi kuti koiwe wakazombozvifambisa sei koiwe ai dzokai pati ndeyedu isitaedza kuumbiriza chiti aiwa musangano ndewedu handitika kusvika 2000 nyika ndipaiapo opposition party asiti yanga yawina pai akazviramba ndindisu more veterans 2008 akazviramba handindisu regai povhu yakuzochemani yesu tinodiwa kana zvarema asi pakudya pfuma apa vatide tikavataura kuti mataura kuti regai povhu izochemanisa ehe ndopandiri kuti kana ichichema nemi munodi kuchigadzirisa mega nekuti tichitaura Comrade Kambanje opposition sekutaura kwamaita kuti ndevamwe vanga vakabva muzano 1980 saka ndopekuti mutarise zvichemo zvavo zviri kuita kuti vaende kuopposition hamuri kuzvinzwa aiwa zvichemo takabvira kubva kumashure uku hapana marekodzi asipoko zvichemo takaendesa zvese zvamandibvunza hapana chichemo chisipoku zvese zviriko hapana chichemo chisina kuenda kupi uku handitika nyaya yekuiginowa ndo nyaya iripo nyaya iripo ndeyekuti munhu kana waenda pake wagara pane makeka akawanda wakuguta hauzivi kuti kuna ane nzara uku izvozvo chete ndo pandakaona patine dambudziko ipapo dambudziko tinaro ipapa. We want to talk about that in the next program. There you heard it. Today we're talking to Comrade Kambanje about his life before, during and after the liberation struggle. Yes, it's informative and yes, it's emotional, but nyaya dzekuhondo dzinotaurwa nevene vadzo. So for today, from our camera person and editor Elizabeth Nyaguyo and producer Frank Wesere from Karoi, I say bye-bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.